Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi ndadzoka tine musvatinga wema-updates wezvinhu zviri kuitika zviri kutora nzvimbo iko zvinezvi tichisanganisira nyaya dze2030 latest update yenyaya dza2030 yekuZimbabwe tinayo izvezvi tauya nayo kuti tikuzivisei nedzimwe dzinenge dzichipisa but regedzai titangire pane nyaya iri kunetsa iri kuita kuti titange tambungana panapa iri kunzvoni South African authorities including the Directorate for Priority Crime Investigation, the WOCS, are continuing their probe into controversial Zimbabwean businessman Wicknell Chivayo. This follows reporting about a $3.2 billion dossier alleging misuse of public funds linked to him and related money flows. South African officials have confirmed that the case isn't dropped and remain under investigation, even though process has been slow. Asazvikusukura kuti vari kumuregerera kamukomana vari kumbutomuda nezvake vachigadzirira kuti ko vachivayo muri kuzonzi mimi pane nyaya 3.2 billion tudzeika kuti zvinhu zviri kunyatsoita sei kufamba sei ndo nyaya dzirikuita sei dzinoda kuti dzionekwe. But anyways hatingaswedere nyaya naWicknell Chivayo panapa tine nyaya dziri serious, nyaya dzinoda kuti dzinyatsofambirwa zvakanaka tisanyopedza nguva because time is money. Ndikuziva kuti muda kufanira kumhanyira kumabasa asi mufanira kugara manzwa nyaya yacho. Panapa pane nyaya iri kutinetsa panapa iri kunditemesa musoro muri yeZimbabwe handizivi kuti iyi muchaionawo sei. There is a guy ari kunzi zvoni ari kurarama Harare man's sudden display of wealth and extravagant lifestyle has triggered money laundering charges after he failed to explain the source of his newfound fortune. But toti nyatsokuudzana pane newfound fortune yacho iri kutaurwa panapa. A Honda Vezel ne Toyota Probox obva aonekwa ane $700 muDenmark. Ndozvaita kuti vatotora mota dzacho bva vadzoti urarama extravagant. A Toyota Vezel, a Honda Vezel. Just an ordinary Vezel ne Probox ne $700 mudeni. Handisi kuramba zvangu kuti munhu azobhaiza pakutadza kuexplain kuti mari ari kuiwana kupi because munhu wese ukangonzi waita mari unofanira kutaura kuti kana vachinge vanyatsouya zvavo venhikikini vaya unofanira kungoexplaina. But why pari kusungwa tuvanhu tusina basa iko kune mabig fish vane mari dzisingataurike? Why vasiri kubatwa ivavo? It's something chekuti panoda kuti paongororwe kuti ndekupiko kwanangwa. Nyika yese totoudzwa kuti extravagant pa Honda Vezel ne Probox. Like seriously kutomuka baba vatonzi vatosunga tai vari kuenda kunobata munhu ane Vezel. maVezel guys mota dzekutengwa nevakadzi ndozotonzi aiwa neVezel ne Probox toda kuziva kuti mari yacho yabva kupi ne $700. Inini chandatotaura nchekuti zvimwe zvacho zvoda kungoti pane here kuabiwa mari kusiri kuzikanwa kakombono investigatwe iko bozi kune vanhu vari kufanira kunge vachitoinvestigatwa nyaya idzi kese kanenge achizvitika mbinga vese anati mbinga syndrome yavaya ndo vanhu vafanira kunyanya kufambirwa nezvavo ivavo bozi hatingamboti tiri nyika yekuti tiri serious kana tichinge takadai so tichiswera tichinetsera munhu $700 nekaVezel nekatoyota Probox toti takananga kupi? But anyway, pane imwe nyaya. I think this is a serious business because imagine ndo indoti nenharo ya2030 iri kunzi vari kuti chaibva uko. Handisi kuziva kuti tichaita sei muri yeZimbabwe because ndoziva kuti une hashawo dzakafanana nedzangu nemafacts akafanana nangu nemoyo wokurwadziwa uchirwadziwa zvakafanana nezvandiri kuita zvinezvi. I don't know zvamuchaitawo neinformation ndezvenyu. Ini changungotaura kuti muri yeZimbabwe zvazodai ndonda a lot of people vanogara bvunza koyo majikazvazodai. Inini basa rangu ndoraende ndatoita ndatongokuudza zvekuita zvanozoitawo neinformation. It's not my business because hapana pekuti tingazoningirina. Ini ndakatokuudza nyaya wakutozivawo kana watozivawo zvatoperera ipapo. Because I'm not a politician. Unowaziva vanhu vacho mapolitician vanokuita rough. But now draft term extension bill now moving forward. A major new update today. Zimbabwe's Attorney General has confirmed that a draft term of office extension bill designed to extend President Emmerson Mnangagwa's tenure beyond the constitutional 2028 limit towards 2030 has been completed. The draft
bill is now awaiting cabinet approval and will soon be tabled in parliament, advancing the legal process for a possible extension. Officials claim there are no legal hurdles to proceeding in the draft bill, although critics argue that this undermines the constitution. My critics but this is the first concrete legislative step towards making the 2030 proposal a real legal process. After years of party resolutions and debate in parliament considers and passes the bill, it could set in motion a constitutional change to keep Mnangagwa in office up to 2030. But what will be the way forward? Kune vanhu vanoda kunzwisisa vakaoma musoro kunge nini, toda kuziva kuti zvinomiswa sei zvinhu izvi. Ndo zvinhu zvezvidiwa handiti, right? Kuti pange pachinomiswa vanhu ava zvinhu zvese zviri kuningina izvi, like I always tell you with this, kuti guys, paritombodiwa kuti opposition idzoke mupawa itombotaura zvine one voice chazvo, itombomira zvekutojairirana zviya zviya. Vakatengwa to vatatongovaona, vada kupuwa pressure kumaraini kwenyiko kuti ndara isusu hatikuise muparliament kuti munopfumisa umwe munhu kana muchida kuita zvinhu kunopfumisa umwe munhu maifanira kungoita zvinhu zvacho izvi. Simple. The other thing, demand a single clear national message. No constitutional amendment for term extension. Zvinoningirikina. But pazvese zvinongaitwa izvi, noise aishande. Tinozoenda tozonodai so handi meno. Zvinoshanda kune vamwe cause nini handingazozive zvese kuti chakati chinoshanda zvinozoshandira vamwe. But apa paroda tombopedzerana kutombogarirana kana challenge kwa judiciary system kuto challenge achaiko. Now chabva chaita kuti tinyatsoningirira nyaya yemhuri yezimbabwe inyaya one iri panapa. Malaba ari kuramba kuenda kulive. I think this is the reason ari kutosvika kutoti bhozi nguva yake yekuti anga ari munhingirikini moma yatodarika yatopera, but ari kutogarira ipapo kuti iye munhu akaramba kutora live. Imbotiudza iwe mimi zvinomeka sense here izvozvo. Ari kuramba kutora live mukomana, he knows kuti akangoda kungotauningina anenge atorasa side. Atiziye edu zvavanenge vakapromisana sei, but vanhu vanosupportana neZANU-PF nananingirikini handisi kuzoti what kind of loyalty is that. Yekuti unoda kusupporta munhu nepese pese nepasingaite nepanorovesa chapo unoona ari pamberi munhu achita kuti tinavo pari kutyisa. Maraba ari kuramba kuenda kutora leave, mudhara ari kurambira pabasa. Amene kuti chii chiri kunyatsoitika. Ukaona munhu aramba kuenda kuleave, what more kutozoenda zvamuchose. I always tell people kuti ukaona munhu uri pane influential position, vanhu vese vari pama influential position, be it you are a politician, unopedzera kana kumba kwako wato a big problem wakuda kucontrol, because unenge wakuda kuramba uchingozvipractice zvawajaira kuita, uchingosvika kana uchirespect wachiita send. That's why makaona people like Anatemba akati achingopedza achingodyiwa parliament akabva mhanya akati gandoita sub, because zvatojaira zvatogara zvatooma ari atojaira ngoti ngomuka achitotaura right panapa ndinoti zvidai netikuti marose tikuti tusinyanyorera nhikikini izvi zvadotrai kuconvince vanhu kuti usabhuku uri bigger than kuva NMP and aritodzingikina zvitori aritodawedza kuconvince vanhu kuti akatoita something chiri bigger achievement. These guys, they are very funny, but I don't know nyaya iripo hanzi ziso pamuroi ngationesane kuti what will be the way forward. Malaba wacho atogarira kudhara. Malaba momuziva ndiyo kungobuda achingonzi ana Fulcrum lawyer rachamisa riya Tabanu Mpofu adacha the Fulcrum, the pit, the what the chichi zvikanzi evidence kababa ndo yatuda zvakaningudza aye kwauya uya nemavhile venu nawo here chichi zvikanzi nyaya yanyu tatorasa. Is the guy ari kuramba kutora leave. Tell me what you think in the comment section. Do you think pane chinobuda here Malaba chatogarira kudai? So these guys, they are ready kuti vatoenda kunoita maths dzavo pachapisa. Ndakagara ndakuudzai 2026 is a different year, and ndo
yeuchidza vanhu please guys remember a guy called nyoka yemabhunu, remember a guy called Malcolm Masarira, remember vanhu vakawanda nemamwe maveteran ana baba mudiwa, baba mapango mapengo, honorable Chagwiza. The list is endless nevamwe ndisingatonyatsoziva mazita avo varangarirewo guys. Those guys they were fighting so hard kuti vakwanise kumisa chinhu ichi tisingakanganwe zvekare. madzibaba veshanduko vakagara vatopinda paground kusungwa vari kusafiswa zvavo, but guys ndo vanhu vairwira kuti 2030 isabudirire paground. izvezvo zvavo zvakutonzingina ZANU-PF yakuti they are now ready kuti vaende vanochiamenda chinhu chavo, they are now ready kuti vaende vanopedza bhora. That will be a topic for another day. Ngatisangane mucomment section mangu mundudze zvekuti toita sei muri yeZimbabwe zvamuri kufungawo. Pfungwa dzenyu dzakakosha. Ngatisapedze time mucomment section tichinyora zvinhu zvisina basa rese, because tichida kuti tionesane kuti Zimbabwe pacho tiri kumashure kwetime tichida zonzwisisa. Ndisandaenda zvangu muchifana nyora macomments regedzega ndigana ndongokuzivisa muri yeZimbabwe vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa macompany nekuvhurirwa ma-FNB business account, but problem iri kunetsa ndeyekuti amuna ma-work permit kana kuti ma-study permit, but mungori nemapassport chete. Zvave kuita mazuva ano through company inonzi Education Research inokwanisa kukuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit but ungori nepassport chete. Saka ndiri kuti chi, no work permit no problem. Education Research is the solution. Very reliable and affordable. Number dzavo ndizo dziri kubuda pa screen idzo, unongodzitora and dziri kutobuda zviri portable. So contact them on the numbers. Mugare maitirwa basa, handiti usaramba uchiita zvinhu zvekuverengera. Vanhu vanoverengera munononoka kubudirira kaokomana. Itai zvinhu zvinofamba kuti mangwana vana vakazonongedzera kuti dad maite unoti mwanangu ndaizama iyi company ndakaregister iyi zvese nema FNB business account ndinawo mwanangu macompany ndaizoda. So you never know, matenda anouya, ma opportunities anouya kune vanhu vari ready. Saka gara wakagadzirira wogadzirisa worongeka woita zvinhu zvinokufambira. Taura namukoma Owen izvezvi so apa.